Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Zitawo rangu ndinoitwa Tariro, not a real name. Uye zvekare ndiri musikana ende ndine makore 20 years ekuberekwa. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. I was born and raised muno muMbare, muHarare ndimo mandinogara. Life has never been easy. Amai vangu vanoitawo zvechivhenda kuMbare musika uko. Vanotengesawo maveji, kuodesera vanhu madomasi. Baba vanguwo ndimakanika. He's just a struggling mechanic. Upenyu hwakaoma mukoma. Sezvamunongoziva kuti everyone is barely making enough to keep you going. So I grew up ndichingoonawo vabereki vangu vachitambudzika zuva nezuva, fighting over money, ende kazhinji zvinoitika ndezvekuti vanhu kana mumba mukapinda nhamo chandakazodzidza even though ndichiri hangu mwana mudiki ndichikuti pasina mari hapana rudo, because my parents they were always blaming each other. Nazvino kungotiwo sevanhu vakura havo vanozongoitawo vachiignore, but patainge tichiri vana vadiki wainyatsokuona kutoti situation yacho pakaipa. They would blame each other for the poverty that was there. Ukuwo baba vachiti zvimwe kudadai ndisina kuroora iwewe, pamwe ndikadai ndisina nhamo yakadai. So because some of my father's relatives vakabva vachizoendawo kumhiri kwemakongwa, saka zvakazotorawo nguva kuti baba ivo vange vachizokwanisawo kubudirira muupenyu, because painge paine zvikonzero zvimwe zvandisingakwanisi kutaura, asi zvakakonzeresa zvichiita sekunge zvakakonzerwa naamai kuti baba vasakwanisa kuzoendawo kumhiri kwemakongwa. Okay, amai vainge vasina birth, saka isusu tainge tisina futi mabirth acho. Saka baba vakaona kuti zvainge zvisingaite kuti voenda vari vega vachisiya mudzimai asina mabirth zvekare nevana vasina mabirth. So by the time when I was in form 4 manje, I already knew kutoti mari yekuti ndinge ndichienda kuvha painge pasitomborina zvachose. My parents could not even manage to pay for my O-level exams kokuzoti kuuniversity. Zvino my exams akazoti apera tanyora, my results azouya, painge pakaipa. I only passed my subjects maviri chaiwo. That was the end of my education. Saka vamwe vangu vakakwanisawo kuenda kuvha, vamwewo ndo vakaendawo kunana South Africa kumhiri kwemakongwa. Ininiwo ndakambozama kuenda kuma-vocational training, but problem yandakasangana nayo, I hope kuti kunzoko kune vamwe vanhu vakateerera. Vana avo vari kuenda kuma-vocational trainings vari kunobatwa zvibharo ikoko, kunomanikidzwa kuti vange vachirara nema-lectures, because kazhinji vana vanozoenda kuma-vocational trainings vazhinji vacho vanenge vachitobvawo kudzimhuri kunenge kusinawo vanhu vane mari. Saka ma-lectures acho ekumacolleges iwawo vanotozviziva, saka vanototora ma-advantages. Iniwo ndakatorwa advantages, ndokwandakapandukirawo ikoko. Ndakatofungidzira kutoti zvimwe kuda zvangu zvaita, handini uyo ndava kudanana na-lecture. Kutodai so na-lecture uya tiri kudanana mune zvakanaka. Mukomana chikwava kurwadziswa kusvika pekupedzisira, ndokubva ndazosiyana nazvo. I then started looking for a job, anything that could help me kuti ndiitewo zvemari, but nekuda kwekuti ndainge ndisina ma-qualifications painge pakaipa. Ndaitsvaga basa rose, ndaiti panapa ndikaita ma-piece job, ndomboshanda samaid muzvimarestaurant, ndomboitawo zvechivhenda naamai vangu, uye zvekare ndainge ndotengesa airtime nema-vegetables namama. Apa it was exhausting and paid almost nothing, kungotiwo mungokwanisawo kungorarama. Then there was this other friend uyo wandakamboenda naye ku-vocational college ikoko when we were still getting our training. Saka iye akazoshingirira, plus ndiye akatoita kutoti ndinge ndichizodanana na-lecture vekuzondipa heartbreak. Saka akabva achizondiudza kuti ainge awana mukoto wemari. Ndikati mukoto wemari, mukoto wakaita sei? Ndiudze. Akabva anditi hazviiti kuti ndinge ndichikuudza paWhatsApp, let's meet mangwana mutown. Then ndikabva ndachizoenda mutown. When I went and when I met my friend in town, ndopa akabva achizondirakidza rimwe group. So akandirakidza group iroro rainge riine vanhu vakawanda
then group iri mukoma ndakaona kuti mainge muchingotumidzirwa mapictures, ndikangoti chigroup chedating. Ndikati saka chigroup ichocho chedating ndo dhiri racho here? Akabva anditi iwe umwe munhu ndo matiri kubika mari plus netinda on top. Ndainge ndisingatomboizive tinda yacho, ndo pandakabva ndachizofind out kuti anotoita futi zvekutowana vanhu ikoko. At first I felt like I will just test it out. Ndakabva ndachizopindawo mugroup meya, but ndainge ndoshandisa dzimwe number because akatonditi number dzako dzaunoshandisa hadziite, because unonge uchifanira kutoti unge uchitoisa maprofile picture anotoattracta vanhu, because ziva kuti tinenge takawanda mugroup vanhukadzi kutowanda kudarika vanhurume, saka varume vanenge vachienda kumaprofile pictures. Saka zviya zvekuti unoisa tudhori kana kutongonyora whatever pamaprofiles ako, no, hazviiti. Unotofanira kutonyatsotora picture kunyange uchitokwanisa kana wakatoshama, depending nekuti une zvivindi here, kuitira kuti unge uchizoattracta vanhu vanozouya vokupa mari, then you go out for a date, murara mose, then obva achizokupa mari. So she helped me. Ndikatorawo picture profile picture cleavage chinyatsokubuda. Within a few days ndakabva ndatanga kutoona kuinbox kwangu vanhu vava kutouya. Men were offering to take me out. Vamwe vaingoda kuti tinge tichingoenda for madinner dates, while least others vainge vachida more. Akatondiudza kuti if you play your cards right ka panapa unoita mari. Achindirakidza mari yaainge achiita, achitoti kubasa ka ndingoenda hangu kubasa so that vabereki vangu vasazopopota, but ndikutoona kuti ndikutotambisa hangu nguva, but it is just a backup plan. Saka semunhu wekuti aifarira kuramba achingoenderera mberi nezvidzidzo zvake, akangoti mari yaanenge achiwana yepay ndo yaachange achizoshandisa, then idzo dzemahookups ndo mari dzaanoshandisa kuti ange achizvitengera mafuta aanoshandisa kuzora nehembe, as well as taking care of the parents. Ndakabva ndaona kuti I could never make so much money. Kunyange pandakatomboshanda samaid handina kana kumbogara ndakapiwa mari yakawanda kudaro. Akanditi do not plan something big, always start something small. Ndaingosangana nevarume for my drinks, making a little extra from transport money after the date. Then ndo pandakabva ndachizoita zvivindi manje. My real offers ainge ouya zvino. There were guys who were willing to be with me. Kungo nditi inini ndiri married zvangu, but nawe iripo ndeyekuti ndikungoda kungova newe and I will pay you for your time. Hapana kana zvatinoita kungogara newe, so ndichingoita nyaya newe, because kudhenu kwa madam zvinhu zvavanoita zvinobowa sometimes. So I would go out nevanhu vane mari, then we will just have a conversation. After that ndotoperekedzwa kumba. Munoziva inonzi easy money. Most of these guys they were married, vanhu vari lonely, vanenge vachida kuita mamwe ma-experiments, and vazhinji vacho vanenge vatori ma-Christian, ma-church going men, vanenge vasingadi kuita zvema-girlfriends, vanongoda izvozvo zvekungoti munongosangana ka1 zvobva zvatovharana, no ma-contacts, no what, and they pay you very well. So I started living ka-life katori bore. Pamba ndava kutokwanisawo kutotengawo magrosari. Amai vakandibvunza, ndikavaudza kuti ndainge ndiine mukomana wangu ari kuSouth Africa anonditumidzira mari each and every month. Anonditumidzira, ndakavaudza kuti $250. Saka ndo mari yandaishandisa paya. Ndava kutotengawo hembe dzakanaka dzinodhura mumaboutiques, nice hairstyles, kutotengawo mawig anodhura, and even give my mom money. So I knew kuti this is not a long-term plan, because my friend always inspired me to return back to school. But inini mukomana chimanje zvechikoro zvakabva zvatongobuda mandiri. Pose apo paaiti iwe unofanira kuti unge uchizoenda kuma night colleges, so that uwanewo chaunoti ichi ndo chandakaenderawo kuchikoro chinobatika, even a diploma, but I did not even care. Mari yandaiita, and I was young and life was okay. I told myself kuti there is no need yekuti ndiswere ndichienda kuchikoro. Muno muZimbabwe macho munhu wekuti anowana more than 300 US ndiani. Apa ndo mari dzandainge ndobata up to 500. Dzimwe nguva ndaikwanisa kungopiwa kana 400. Munhu otongoti uya kudheni kwangu ndine 400 yandangwavha ndotoenda kuya. Saka zvechikoro zvainge zvatobuda mandiri, plus ndichitoona nesituation iri munyika ndichitoti kuingawani mbavha ndo dzinotonzi mbinga muno munyika. Saka zvechikoro hazvitomborinaka nadhiri. Then one
evening when I was busy scrolling through my WhatsApp messages angu, because ndaiwanzo kuti vandinenge ndisingadi kutaura navo ndobva ndangovaisa kuma-archive. Saka ipapo musi wacho kwainge kuri empty, ndikati ndava kumboenda kuma-archive. Ndaenda kuma-archive kwaikuya ndobva ndakabva ndachizosangana nemessage. Message iyi yainge yakatumidzirwa neumwe murume ainge akaisa profile picture remotikari Black Mercedes Benz. Saka varume vazhinji vanongoisa zvimaprofile picture zvemotikari. Vazhinji vacho handitombova trust because vanenge vasina mari, vanenge vari matsotsi, because vazhinji varume vane mari havawanzo kuisa motikari pamaprofile picture. It's either anongozviisa kana kungosiya pari blank pasina kana chinhu. So I read his message. It was polite and straightforward. Ainge akanyora kuti, hello beautiful, uri say, are you available tonight? I am willing to pay 500 US for your time. Kutarisa date kudai. It was almost 4 days after he had sent me the message when I opened it up. I post ndikabva ndati uyu ndo mukana kauyu wandakatorasikirwa nawo 500 kai 5 mabhuru akatoenda. I then texted him immediately, blue tick, ndakafara ndichiona ichiti typing. That was more than I had ever made in a single night, because vamwewo ndo vaingondipa ma50 ma100 pano nepapo, but 500 ka1 ndainge ndisina kumbogara ndakaibata. I hesitated ndobva ndareply after he had replied me, and I said, so sorry, where did you want us to meet? Kiki mukana wakatodarika ka uyu. Akabva anditi, no, where do you prefer for us to meet? That was when paakabva achizondiudza kuti iye kuma-areas kwaanogara, the place which was neutral, we could meet at this other guest house kuAvondale. Ndikabva ndati iripo. That was a good sign, because only serious men will immediately tell you where you are supposed to meet. Vamwe ndo vanotanga kukuudza nhoroondo padheni zvikazoti. I agreed and got ready. Ndakanyatsa kupfeka hembe dzangu dzakanaka, kaminiskirt uye zvekare neka-crop top, my makeup, wig yangu mumusoro mukoma, making sure kuti I was looking perfect. When I arrived, I noticed kuti there was something that was strange about this guy, because even though ainge akanditumidzira ma-pictures ake, but akazoti sorry for those pictures that I send you. Ainge akaita zvokumagadzira ne-AI so that he can look much more younger. So izvozvo zvakangondipa sort of like a red flag, but ndainge ndiri pakutsvakana nemari ndikangoti zvinowanikwa. Everyone these days vava kungoshandisa ma-AI, ma-images AI. He was much more older, probably kuma late 50s, because he's older than my dad. Ndakati manje harawa iyoyiyi, because ndakati ndakaitarisa akaita kuchenuka kuti mbuu, uchingoona hako kuti mari iripo, but munhu uyu kauyu ndo chinonzi chigure chaicho. Ndakabva ndachizoti it is okay, ndokubva tachizopinda hedu muroom medu. Ndakamuti shamari nyaya iripoka, iwe neni totoshandisa prevention, because 1-on-1 kana uchiita zvema 1-on-1 inini hangu handingambozvibvume zviri nani kuti ongondipa hangu mari yebhazi ndodzokera kumba, but ndainge ndichitongomunyepera. It was because ndainge ndatoona kutoti chigulani chekupedzisira, saka kuti ndizobvuma, even though pane mamwe madates ndichibvuma hangu kurara nemunhu pasina kushandisirana butiro, but uyu ndakaramba. Saka chimwe chakandinetsa ndechekuti takati tichifamba, iye aifamba ari pamberi pangu, aifamba sekunge munhu ari kurwadziwa. So usually kana uri munhukadzi, kana uchiita zvedating, uchitanga kudata varume vakawanda, unogumisidzira watova neexperience zvekutoti nemaziso unotoona kutoti munhu uyu kauyu anenge atori nesiki chete. Mafambiro aaiita ndakabva ndatoona kutoti iyi isiki inhema, because ainge asingafambi achigumanisa makumbo, aitoita zviya zvekumaseparata kudai so that asazorwadziwa achifamba ari pamberi pangu. Ndakaramba ndakati zii, tichingonopinda muroom ndakatoona kutoti shasha zvino iri kunzwa nekutsva, ikabva yati iri kuda kupinda mushawa, yakanogeza, akabva anditi uya tigeze tose. Ndakaramba ndikati kana handiri bo, ndokubva anogeza paya. So I was regretting myself, ndikati munhu uyu kauyu wandinaye uyu ndiye munhu anorwara, panapa ndichapiwa hangu chirwere. But what disturbed me was the smell, because ndakati chiko chiri kunhuhwa, pane chinhu chiri kunhuhwa kuita kunge tsvina. So iye akaenda kubath, ainge asina chaainge akapfeka,
akakurura hembe dzake akangotsiya pafloor. Ndakabva ndanhonga trouser riya uye zvekare nezvipfeko zvake zvemukati. Yuwi maiwekani, zismell ndo mainge muchibuda zismell racho iroro, a strong smell mukoma, kuita kunge tsvina, kunge madomasi aya akaorera. Ndo manhwiro andainge ndichinzwa rimwe zismell risingaiti. That was when I ignored it, ndikakanda zvihembe zvake kwakadaro. Then I went into bed, ndikangozvidza kuti mari imari. I told myself like my friend had told me kuti unosangana nezvimwe zvinhu zvekuti zvinokuvhundutsa, but unofanira kuti unge uchingozvidza kuti mari imari. Saka akazoti apedza kugeza ava kuda kuzora mafuta, painge paine chidressing table. Saka nekwandainge ndakarara, kana akamira padressing table ipapo achizora mafuta, aifanira kuti ange achizondifuratira, but haana kuita saizvozvo. Aingonyenyeredza asingadi kundifuratira. Ndikangoti boy here, but I never thought anything about it. Ndakabva ndati shashai, ndoda kumbonyatsokuona kuti haufa. Ndokubva ndamuka paya ndikabva ndachizotanga kumuzora mafuta. Akabva anditi there is something that you need to know babe. Ndikabva ndati chii? Akabva anditi alright, let me show you. Akabva atora foni yake ndokubva azobatidza torch, akandiudza kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichizovhunduka. Akanditi iye is a businessman, ane machallenges aakambosangana nawo. Ndikati ndiudze. Ipapo ndokubva tagara zvedu. Akabva anditi baby, nyaya yacho inoti remei, but ndangoti ndingokuudza because I feel like I can trust you. Ndikati ndiudze, tell me already, because I thought kuti iye ainge achazondiudza kuti iye is HIV positive. So semunhu wekuti ndainge ndatoita judge the book by its cover, ndainge ndatoona kuti uyu murwere wekutopedzisira. Ndikati as long as tikazongoshandisira nabutiro hapana pressure, asi unenge wava kundiwedzerawo mari, haungazondipi mari iyo yatanga tawirirana. Akabva ati no, it is not about that. I am HIV negative. Kana uchida tinokwanisa kuenda totsvaka patinokwanisa kuwana zvima home test zvezve-HIV. Ndikati okay, iripo. Akabva achizosimuka, akabva anditi usavhunduka, I am a businessman. Ndine maproblems andakasangana nawo mubusiness. Saka ndasangana nemaproblems awa, friend yangu yakabva yachizoenda neni, yakabva yazoenda neni kun'anga. Taenda kun'anga ndopa ndakabva ndachizopiwa mushonga. Saka mushonga uyu ndiwo unoita kuti ndikwanise kurana mabusiness angu pasina machallenges, because ndava nemachallenges ekujairirwa nemaclients. Kana andikwereta mari vaisakwanisa kuzondipa mari yacho in time. So ndakatemererwa nyora idzi. Mushure mekunge ndadzitemererwa, vakabva vachizoisa mushonga, vakaisa mushonga munyora. Saka ndine mushonga unofamba uri muropa rangu. Saka mushonga uyu ndiwo unondipa maproblems amwe andiri kusangana nawo. Ndikati maproblems akaita sei? Ndikabva ndachizonzi bata apa, akandibata ruoko rwangu ndokubva aita kuti tige ndichizopuruzira kumagadziko kwake uko. Hapana kana chandakafila. Ndikati I don't feel anything. Akabva anditi alright. Akabva atora foni yake akabva anditi promise me kuti you are not going to scream, you are not going to get shocked. Ndikati shamwari wava kutondityisa nezvese zvauri kutaura, just tell me what is going on. Akabva anditi pacho pandakatemererwa, nyora kumagadziko kwangu uku kuleft nekuright. Saka nyora idzodzo hadzina kuzopora in time nekuda kwezvakazoitika. Saka dzatadza kupora, saizvozvo ndopa dzakabva dzachizotanga kuita chironda ichi. Kusvika pari nhasi chakaramba kupora. Anoti hanzi izvi zvakaitika mainge muri mugore ra2009. Hanzi ndopa akaenda akabva achizonoitiswa mhiko dzacho idzodzo. Hanzi ainge aine chishopu chake, aita zvekutengesa maDVD, mablack and white TV, uye zvekare aitengesa bhutsu. Hanzi ndaitengesa bhutsu, second hand shoes from Botswana. Saka hanzi business became so slow nekuda kwezvimwewo zvakazoitika. Ndokubva achizoendeswa kune imwe n'anga. Aendeswa kun'anga kuya n'anga ndokubva yachizomuudza kuti iwe kana uchida kuzoita mari ndichakutemerera nyora. Saka nyora idzi dzandichakutemerera ndo dzichaita kuti unge uchizoita mari, but chitora kabhodhoro aka. Kabhodhoro aka unofanira kuzoti makuseni oga unokaisa
padhoo reshop yako paunenge wavhura vanhu vasati vatanga kupinda. And also akabva achizoudzwa kuti aisafanira kuti ange achizoita zvechihure, aifanira kungogara achingorara nemudzimai wake. Saka hanzi mushure mekunge atemererwa nyora dziya business ndokubva ratanga kufamba. Akabva achizorasa kabhodhoro kake mushure mekunge akashandisa kwemazuva acho iwawo. Saka from selling ma-DVDs he then opened an electronic shop, ava kutotengesa even malaptop mamwe aienda achinohodha kuDubai. Akabva achizovhura zvekare another shop akati muBorrowdale. He was making money. Kwava kutotanga kutotenga motikari achitengesa. Saka hanzi ndakazotanga kudanana noumwe musikana, takaita nguva anoti tisingarare tose. After arara nemusikana iyeye hapana zvakaitika kwaari oro kubusiness rake. Ndopa akazotanga kuita zvemahure pose paaienda kuBotswana kunohodha. Akati arara neumwe mukadzi aitawo zvekutengesa muviri wake. Ndopa akabva achizotanga kunzwa kuvaviwa kumagadziko kwake. Nyora dziya dzainge dzisina kupora. Akazodzokera zvekare kune n'anga yaya akabva audzwa kuti ainge atyora mhiko. Saka akabva andirakidza pacho paainge achiti ndo pandakatemererwa nyora, but patova nezvironda kuleft nekuright. Zvironda zvacho zvinotyisa so deep. Ndikamuti ko wakadii kuenda kuchipatara, but ndakavhunduka because akangotora foni yake akabatidza torch akati tarisa. Ndakavhunduka nezvandakaona zvakandivhundutsa. Akabva anditi ndokusaka ndakupa 500. Ndikati 500 ndiyei manje apa? Akabva anditi handizivi kuti unokwanisa kundibatsira here, nekuti kana ndikagara nguva refu pasina munhukadzi anenge ananzva ronda iroro ndinoita sekunge ndichafa nepain. Kunyange ndikanwa mapain killer akawanda sei hazvitombochinje. So handizivi dia unokwanisa kundibatsira here. Ndikati iwe zvauri kutaura zviri kwehere izvozvo? Unoda kuti inini ndinge ndichikuyamwa manje ndichikunanzva maronda iwawo ariko kumagadziko kwako? Akabva anditi yes you can. Ipapo mukomanashi ainge ava kundibata achindiromensa. Ndikabva ndati baba Emeka ndisiyei, leave me alone otherwise ndinoridza mhere. Apa ndainge ndava kutotora hembe dzangu ndava kutanga kupfeka. He then called this other guy. Akabva anditi kana usingakwanise manje I'm going to call my people, they will be waiting for you manje and you won't leave these premises. Ndopa ndakabva ndachizotanga kuchema. Mukoma ndakachema ndokubva achizonditi ndinge ndichizopfugama. Ndapfugama mukoma akabva achizoita kuti ndinge ndichizoyamwa. Ndakayamwa maronda aya. Mushure mekunge ndamayamwa ndopa akabva achizotora iri 1000 akandipa $1000. Akabva anditi wandigonera, wandibatsira. Ndava kutonzwa ndichifefeterwa mhani, ndanga ndakuvara nepain. Wanga usiri kuona here kuti pose paipai pandanga ndichidriver ndanga ndisiri kunyatsokwanisa kugara zvakanaka. Wandibatsira wena. Ndokubva andibhadhara paipai. So ndakatora mari iyoyo. Akabva anditi kana usingadi kuti tinge tichirara kuno kapana pressure. Ndikati please just take me to town. So he then took me to town. Ndobva ndachizokwira kombi kwava kudzokera kuMbare. Mukomanashi ndakangoti ndichingosvika kumba ndigoti ndotanga kurutsa. Ndakarutsa zvisingaite. I then spent 3 days in bed ndisingakwanise kumuka kana kudya, ndichingofunga chete zvose izvo zvakaitika paakaenda neni kuAvondale. So to all the women vamwewo vanoita izvozvo zvemahookups pamaWhatsApp, please be careful. Ini hangu ndava kutya dzimwe mbinga dzatinosangana nadzo vanhu vakaromba. Some of these men, they can do things to you that you cannot even imagine. And I was sacrificed. I know. My friend iye anoti akatosangana nezvinotyisa kudarika izvozvo. Akanditi usazoudza admin nekuti ndinozoburitswa mugroup apa. I rely on that group kuti ndinge ndichizowana mari. Ari kuti iye ari kuda kutanga apedza kosi yaari kuita akatengawo imba maybe nemotikari ochizovavarira kushanda obva achizoenda kuUK. Manje iye ari kuti akatosangana nezvakakura rather than nezvinhu zvandasangana nazvo. Hands why are you even afraid? So ndiyo confession yangu mukoma. Kana mukaposta ndiseveseiwo ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, ichibva kune mwanasikana uyo.
akomana ka. Strange things indeed they do happen in this world. Sure, nyika yoenda kumawere. I think nyika yava kuda kuguma iyi. Ameno kuti munozviona sei muri yeZimbabwe. Asi ngatitaurei nai mwanasikana uyu mucomment section. Wakambopindawo here muma hookup groups. Hanzi pane hookup group iroro rekuti munenge muchisanganiswa nevanhu vane mari dzavo. Zvakangooma hazvo vedu we.